Tinosangana zvakare mangwanani ano panguva yakanaka, nguva yakaropafadzwa, nguva yeshoko raMwari, nguva yokuitirwa zvakanaka, nguva yokumutsurudzwa. Ndini wenyu Reverend Amon D. Madawo, Presiding Bishop we-AFM in Zimbabwe. Ndinokwazisai muzita raIshe vedu Jesu Kristu. Mwari akuitirei zvakanaka, vateereri Mwari akuitirei zvakanaka, hama dzangu kwese kwese kwamuri. Regai ndinamate tisati tapinda mushoko raMwari. Baba vedu naIshe vedu, ndinouya kwamuri nokuda kwavanhu venyu vari kunzwa shoko mangwanani ano. Sanganai navo nekuda kwenyasha dzenyu. Rudo rwenyu Baba ngarukunde mwoyo yavo, rukunde pfungwa dzavo, rukunde mweya yavo. Rudo rwenyu ruvazadze nokuziva Mwari. Rudo rwenyu ruvakwevere kwamuri pane charutsanangura. Zodzai miromo yangu, zodzai nguva ino Baba, zodzai nzeve dzavo dzinzwe kutaura kwaMwari. Baba, ndakomborera umwe noumwe muteereri ari kunzwa shoko iri. Vanorwara vaporeswe, vakasungwa vasunungurwe, vanochema vanyaradzwe. Baba, komborerai nyika yokwedu, muinzwe tsitsi, muinzwe nyasha, isimudzirwe nemi, inyaradzwe nemi, ifumiswe nemi, ikundiswe nemi, hondo dzayo navavengi vayo. Namatinonamatira Baba kunyange vatungamiri vayo ngavakomborerwe, vaitirwe zvakanaka naMwari muzita raJesu Kristu. Amen. Tichaverenga shoko raMwari mangwanani ano pamagwaro akajairika kwazvo, uye nyaya inodiwa navanhu vakawanda kwazvo, nyaya yorudo. John chapter number 3 verse 16 inoti, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberegwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Romans 5 verse 8. Asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri pakuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. Mangwanani ano ndinoda kutaura pamusoro porudo rwaMwari. Rudo rwaMwari. Kana paine topic, kana nyaya inovhiringidza ndangariro dzavanhu, inyaya yorudo. Vanhu vazhinji vanotaura pamusoro porudo, asi havanzwisisi kuti chinonzi rudo chii. Vamwe vanoti rudo ndezviya zvaunonzwa kana waona munhu wacho waunoda, paya paunofunga zita rake, paya paunofunga nezvakwe. Unonzwa manyirikiti, unonzwa mabhakatiria, unonzwa mastikinids. Hazvitauriki kuti zvii zvaunonzwa, asi izvozvo ndizvo zvavanoti rudo. Pane mabhuku mazhinji akanyorwa pamusoro porudo. Kunyange zvakadaro, vazhinji vanhu havanzwisisi chinonzi rudo. Patakakura tiri majaya, kwaive nemabhuku ainzi maMills and Boons. Nyaya dzataiverenga imomo dzaive nyaya dzorudo. Nyaya dzataiverenga ipapo dzaive nyaya dzorudo chete. Kune mapoemu ananyanduri vakawanda, vakanyandura vakataura pamusoro perudo. Kune nziyo dzakawanda dzakaimbwa pamusoro perudo. Tinoziva ana Dr. Love, ana Paul Matavire vaimba nezverudo, ana Sister Mutazvida vaingoimba nezverudo izvozvo. Kune nziyo dzinoimbwa nana Dolly Parton dzine chekuita norudo. Kana uchidziteerera so unonzwa kunge mumwoyo mako muri kuyerera mvura, muri kuyerera nyasha dzorudo. Kune madhirama nemafirimu akaeketiwa, akaitiwa achitaurira vanhu, kuonesa vanhu zvorudo. Vana vazhinji mazuva ano havachavi paZee World. Ukamona akagara paTV, hapana chaari kuona kunze kweZee World. Chaari kuda kuzivisa ipapo inyaya dzorudo. Vanhu vakafamba mitunhu yakareba nekuda kworudo, achiti kwandiri kuenda kune mudiwa wangu, kwandiri kuenda kune bhebhi randakaona, kwandiri kuenda kune munhu wandakada. Kune vazhinji vamwe zvakare vakazviuraya, vakakomita suicide nekuda kworudo, arasisiwa neanofunga kuti ndamuda kana kuti andida. Kune vana vanosiya zvikoro, kutotiza chikoro kwazvo, vabereki vaine mari yokumubhadharira, vabereki vachida kuti apedze chikoro nenyaya dzerudo. Kune vana vakaitiswa pamuviri nenyaya yorudo, nekuti vanhu havazivi kuti chinonzi rudo chii. Kune vamwe vane upenyu hwakaparara, vakadestroya madestinies avo, vakaparadza ramangwana ravo
in the name of love. Munhu unochinja behavior, munhu unochinja character kana apinda munyaya dzerudo. Madzimai anochinja mitupo. Unomunzwa kuti ndakunzi mai madawa, ndakunzi mai chakati, senemu yachinja, chitupa chachinjwa nenyaya yerudo. Unomunzwa achiti kumusha kwedu inini kubhalabhala, kumusha kwedu kusigodhini, kune musha kwedu kuchiweshe, kumusha kwedu kwarusape, achireva kumusha kwaakaroorwa nenyaya yorudo. Chii chinombonzi rudo? Vana vavanhu, chii chinombonzi rudo? Now Bible ratinoverenga rakanyorwa nechiHebheru, rikanyorwa dzimwe nzvimbo nechiAramaic, New Testament ikanyorwa nechiGreek. Malanguage iwaya matatu ari rich in words kudarika malanguages edu atinotaura isusu. Anoita mavara akawanda anotsanangura, anopa maconcepts kana mifungo yakasiyana pamusoro pevara rimwe chete. Pane mavara mana anchataura pano echiGreek anodudzira ronzi rudo. PachiGreek vara rinonzi rudo, pane rimwe rinonzi eros, pakabva vara rinoti erotic pachirungu. Rudo runoitika pakati pevanhu vakasiyana, murume nomukadzi, mukomana nomusikana, inonzi romantic love. Rudo runoappreciate beauty yomwe munhu. Rudo runoinonzi sexual attraction, kuattracta nemunhu weopposite sex. It's eros kind of love. Rwechipiri runonzi filio kana philos, friendly love, kuda munhu nemakuti shamwari yako, loyalty kushamwari yako. Runo parinonzi brotherly love kana parinonzi Philadelphos, brother, kuda munhu nemhaka yekuti hama yako, kuda munhu nemhaka yekuti ndiwe rudzi rwako, ndiwe mhuri yokwenyu. Unoziva ndosaka kuti tikasangana kuDubai, tikasangana kuArabia, tikasangana kuAmerica, ukaona mwana wekuAfrica, ukaona mwana wekumusha kuZimbabwe, wakutomuda nokuda kuti hama yako, harusi rudo rwatiri kutaura panapa urwu runonzi filio. Pane runonzi storge, STORGE. Rudo rwomubereki achida mwana wake, rudo rwuya rwamai zvavanonzwa kana vachiona mwana wavo, mwana kana achiona mubereki wake. Chechina, vara rechina rinonzi agape. Agape ndo runonzi rudo rwaMwari. Ruya Mwari rwaanoda narwo munhu, uye ndiro rudo Mwari rwaanotarisira kuti munhu amude narwo. Rudo rweagape harusi rwemafeeling, harusi rwemanzvira. It's rational love. Mwari unofunga mupfungwa dzake odecide kuti munhu ndinomuda. Agape love is sacrificial love. Rudo runozvirasa, rudo runopa upenyu hwaro nokuda kweadiwa. Rudo runonzi agape. It's unconditional love. Mwari rwaakadonaro vana vavanhu. Murume unonzi Thomas Aquinas, one of the theologians and philosophers vekudhara, unoti rudo urwu rudo runoda kuti ndiitire zvakanaka wandada, kubenefita uyu wandada, kwete kuti ini ndibenefite. Agape love ndo yataverenga pana John 3:16. Mwari wakada nyika nokudaro, Mwari wakada nyika yakadaro, wakaida ine rima rayo, wakaida nezviri zvayo, wakaida nouori hwayo. Kana pachinzi Mwari wakada nyika, zviri kureva kuti Mwari unoda mhondi dzaakasika, Mwari unoda mhogwe dzamunoona panyika unodzida, Mwari unoda vanhu vake, asi zvakaipa zvavanoita ndo zvaasingadi. Mbavha dziri munyika Mwari unodzida, matsotsi asingadiwi navanhu Mwari unohwada, chaasingadi chitsotsi, chaasingadi umbavha. Ndo panonzi wakapa mwanakomana wake akaberekwa ari oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, arege kuparara, arege kurashwa, asi ave noupenyu husingaperi. Mwari wakaba akapa. Romans chapter 5:8 yatiyo, Mwari wakademonstrata, Mwari wakaratidza, Mwari wakaisa pachena rudo rwake kwatiri pakuti tiri vatadzi. Jesu Kristu wakatifira. Jesu haana kutifira nemhaka yekuti takanaka, Jesu haana kutifira nemhaka yekuti takagona, Jesu haana kutifira nemhaka yekuti takarurama. Wakatida tiri vatadzi, Jesu akatifira. Rudo rwaMwari haruna malimits. Rudo rwaMwari haruna maboundary.
Rudo rwaMwari haruna discrimination. Rudo rwaMwari haruperi. Kana ruri rudo rwavanhu runopera. Rudo rwavanhu runodiscriminata. Rudo rwavanhu ruri selective. Rudo rwavanhu rune maconditions. Rwavanhu runopera. Rwavanhu rune agenda. Wakamona achiti mwanasikana ndakuda une chaada mauri. Make sure ndosaka vakuru kare vaiti kana munhu achikufimba tora nguva uchimustada, tora nguva uchimudzidza, nekuti chauda kutsvaka nekuti unondida here ini sezvandiri kana kuti une chaanoda pandiri. Rudo rwavanhu rune agenda. Kunyange mufamily chaimo vane mari vanodiwa, kunyange muukwasha vakwasha vane mari vanenge vanodiwa. Iwe usina mari ndiwe unenge uchinzi enda unovhiya mbudzi, iwe usina mari ndiwe unonzi enda unotema huni, nekuti rudo rwavanhu rune magrades, rudo rwavanhu rune agenda. Rudo rwavanhu kana akuda une chaavavarira, une chaafarira, une chaada pauri, ende kana chinhu ichocho chapera rudo rwake rwapera pauri. Ndosaka mwanasikana ukavanza vachiti chakabatana bhazi chinenge chisina kubatana vanozokuda here. Rudo rwavanhu rune agenda. Rudo rwaMwari rwakapa. John 3:16 yati Mwari wakada akapa. RwaMwari haruna zvanoda kutora pauri. RwaMwari runoda kukupa. RwaMwari harudi kubenefita kubva kwauri. RwaMwari rudo runoda kuti iwe ubenefite. RwaMwari harudi kutora chimwe chinhu kwauri, asi runoda kuti rikupe. Hanzi wakada wakapa. Mwari wakapa. Haana kutipa zviri chipu, haana kutipa zvisina maturo, haana kutipa mamvemve, haana kutipa marengenya. He gave us his best. Wakatipa mwanakomana wake akaberekwa ari oga. Haana kutipa ngirozi, wakatipa mwanakomana wake. Haana kutipa Gabrieli, wakatipa mwanakomana wake. Haana kutipa Michael, wakatipa mwanakomana wake. Haana kutipa Lucifer, wakatipa mwanakomana wake. Zvichidadai uri wewe waipaka vanhu scraper, waidapa vanhu zvisina basa, nekuti Lucifer chiscraper chakapanduka chingabetsere chinhu, asi Mwari wakatipa mwanakomana wake. Mwari wakatipa the best. Romans chapter 5 verse 8 yati iyo Mwari wakademonstrata. Rudo rwaMwari runopa, rudo rwaMwari runodemonstratwa, rudo rwaMwari runoratidzwa. Wakaruratidza, wakaruisa pachena, wakarumanifesta, rwakaonekwa, runobatika, runoita zvinhu. Tiri vatadzi, Jesu Kristu wakatipa, wakatida, akazvipa nokuda kwedu. Jesu haana kumanikidzwa kuti atide. Jesu haana kumanikidzwa naMwari kuti atifire. Pana John chapter number 10 unoti ndini mufudzi wakanaka, mufudzi wakanaka wamakwai. Ndakauya kuzoponesa vanhu vangu. Matthew chapter 1 verse 21 kubva muzvivi zvavo. Unoti mufudzi uyu pana John 10 unosa upenyu hwake pasi nokuda kwamakwai, unorasa upenyu hwake nokuda kwamakwai. 1 John 3:16 inotiro rudo ndeurwu rokuti you lay down your life for your friends, you lay down your life for your brothers. Jesu wakarasa upenyu hwake nokuda kwedu. Hanzi wakatida kuti ani nani unotenda aponeswe arege kuparara. Ani nani unotenda. Ipapo pakanzi ani nani, statement inoti ani nani inonzi all encompassing. Statement inoti ani nani inoreva kuti hakuna asingadiwi. Inoti ani nani nana mangwenya vanopinda ipapo. Panonzi ani nani nana madhuve varipo ipapo. Vachitipenga madhuve penga vanodiwa ipapo. Panonzi ani nani nana chihera vanoverengwa ipapo. Nana museyamwa vanoberengwa ipapo. Ani nani kunyangwe riri rombe rakaita sei rinodiwa rinoverengwa ipapo. Panonzi ani nani nemakriminal nezvigevenga zvakagevenga vanhu, marobhas akaroba vanhu, vakauraya nevakaponda vanoverengwa ipapo. Nevaroyi vaya vamusingadi kuona kumaraini kwenyu, nevaroyi vaya vamusingadi kugamuchira mudzimba dzenyu, ipapa panonzi ani nani vanoverengwa. Mbavha dziya dzekuti ukaona unenge uchingoda kungoponda nesimbi, uda kungoponda nedanda, dzinonzi ipapo dzinodiwa. Ani nani unotenda, ani nani unotenda. Iwe pauri ipapo unoverengwa panonzi ani nani.
hazvinei rudzi rwako unodiwa naMwari, hazvinei nestatus yako unodiwa naMwari, hazvinei urombo kana ufumi unodiwa naMwari. Ndiri kutaura zvakadai so zvichida uripo ipapa, nyika ichada kukuona nekuda kwekuora kwamabasa ako, nyika ikufariri nekuda kwekuora kweunhu hwako, nyika haina painokugamuchira. Vakakuona vanoti batai batai, uya auya. Vakakuona vanoti batai vana venyu, uya auya. Vakakuona vanoti chikafu chaanobika hatidye nekuti vanokuziva. Asi Mwari unokuda. Mwari wakada nyika, nokudaro wakapa mwanakomana wake kuti ani nani unotenda, ani nani izita rako. Pakanzi ani nani isa zita rako, pakanzi ani nani isa mabasa ako, pakanzi ani nani isa unhu hwako. Ani nani unotenda unoponeswa, ani nani unotenda haaparari, unova noupenyu usingaperi. Chii chinonzi kuparara? Chii chinonzi kufa? Ana baba nana mai, Bhaibheri dzimwe nguva tikasariverenga nokunzwisisa tinokanganisika. Hanzi ani nani unotenda will not perish, haaparari. Ani nani unotenda haafe. Pane imwe nzvimbo Jesu pana John 11 verse 26 unoti ani nani mupenyu unotenda kwaandiri haafe. Asi nemakristu akawanda tinoziva akafa. Chinonzi kuparara, chinonzi kufa, hakusi kubuda kwomweya uchienda kuna Mwari, nyama ichienda kumakuva. Chinonzi kufa, kurambwa naMwari. Chinonzi kufa, kupesana naMwari zvachose. Chinonzi kufa, kuva kure naMwari, to be separated from God. Nekuti concept yorufu it's separation. Kana uri separate, lega ndikuratidze, kune dzimwe nguva dzaunonzwa vanhu vachiti ndikutengesa ma-fresh vegetables, ndikutengesa ma-fresh fruits. Hakuna fresh vegetable yaunoona yabviswa padzinde rayo. Ma-fresh vegetable ari mugarden. Hapana paunoona ma-fresh fruits abviswa pana mai vavo. Nekuti pachabviswa ipapo chatofa. Vakaramba Jesu vakafa, vasingatendi Jesu vakafa. Kunyange wakafuma zvakadini uri mufumi wakafa. Kunyange une simba rakadini une simba asi wakafa. Kunyange wakachenjera wakafunda zvakadini uri munhu ari educated but you are dead because you are separated from your God. Ani nani unotenda hanzi haaparari, ani nani unotenda unonzi haafi asi unova neupenyu usingaperi. Verse 17 ya John 3 inoti Mwari haana kutuma mwanakomana wake kuti azokondema nyika, kuti azorasa nyika, kuti azoramba nyika, asi wakamutuma kuti nyika iponeswe kuburikidza naye. Pane nyaya mubhaibheri yakaitika yomukadzi unonzi wakabatwa achiita chivi choupombwe. Achinoshamisa ndichikuti varume vakamubata vakauya nomukadzi chete, murume havana kuuya naye. Ini sepfungwa dzangu ndofunga kuti pamwe murume uyu waive bhururu wavo, waive shamwari yavo, kana kuti ndomwe wavo. Vanouya nemukadzi uyu kuna Jesu. Kana wauyiwa newe kuna Jesu zvako zvanaka, wakauyiwa newe kuna Jesu zvako zvaita. Vakamuudza kuna Jesu, kuna Jesu ndokune ruponeso, kuna Jesu ndokune dzikinuro, kuna Jesu ndokune rudo rwaMwari, kuna Jesu ndokunyasha. Vakangoita mistake yokumuudza kuna Jesu. Vauya naye kuna Jesu. Pane nyaya mbiri dzinoitika muupenyu hwekuverenga Bhaibheri. Ndoda kuti vanhu vazvizive. Isu muNew Testament hatiparidzi Moses, tinoparidza Jesu. Vanoti kuna Jesu tabata mukadzi uyu ari paact youpombwe. Zvino Mozisi wakatinyorera achiti vakadzi vakadai vanofanira kutakwa namatombo vafe. Saka iwe Jesu unoti chii? Havana kuziva kuti Jesu muprofita ari above Moses. Jesu wakauya kuzochinja zviro zvakataurwa naMozisi. Vakanganwa kuti Jesu ndiye uyaka akati iye Mozisi wakati asi ini ndinoti, vekare vakati ini ndinoti. Wakauya ari Mwari, Mwari ari muvanhu. Moses was created by Jesus. Zvakataurwa naMozisi hazvisi pamusoro pezvakataurwa naJesu. Zvinonzi Mozisi wakati rudzi urwu rwavanhu tofanira kuponda namatombo. Nyika kana watadza inoda kukuponda, hama dzinoda kukuponda, mwana ane musikana unoda kuponda, mwana akakanganisa unoda kuponda. Nyika inokuponda nekuti haina nyasha, haina tsitsi. Zvanzi Mozisi wakati vakadai tinoponda. Ndo panonzi naJesu hanzi akatarisa pasi akanyora. Ndipo pega patinonzwa kuti Jesu akanyora. Zvaakanyora hazvina kutaurwa. Unoti iye kana pakati penyu paine asina kumbobvira akatadza, ngaatore dombo rokutanga atake mukadzi uyu.
Jesu ndobva atarisa pasi akapfurira pamberi achinyora. Zvanzi neBhaibheri, vakangonyungudika, vakangosvova one by one, kutangira kune mukuru kupedzisira kuno mudiki. Sei kwakatanga mukuru? Mukuru ane kawisdom zvishoma, aziva kuti inini panapa ndabahwa, neniwo ndine zvandakabata, ndine zvandakaita. Ndobva Jesu asara nemukadzi uyu vari vaviri. Zvinanzi naJesu, varipi vaya vanga vachikupomera mhosva? Zvinanzi nemukadzi uya vatiza vabva pano. Zvinanzi naJesu, neniwo handikupi mhosva, asi enda usatadzazve, enda usadzokorora mabasa ako akaipa, enda usiyane nezvakaipa zvauri kuita. Muri kuona rudo rwaMwari? Rudo rwaMwari rwakaratidzwa pana Jesu. Rudo rwaMwari rwakaonekwa pana Jesu. Iye Jesu mwechete iyeyu ndiye akatakura kuipa kwedu. Iye Jesu iyeyu ndiye wakafa achifira zvivi zvedu. Iye Jesu iye ndiye akaripa mhosva dzako. Rudo rwaMwari haruna kunonatidzwa nemhaka yekuti Mwari akupa njere. Rudo rwaMwari haruna kuratidzwa pakuti Mwari akupa mota, kana takakupa mukadzi, kana takakupa murume, kana akupa mari. Rudo rwaMwari rwakaratidzwa pakuti Mwari wakakupa Jesu. Jesu wakatifira pamuchinjikwa. Ndo the greatest statement yakaitwa naMwari kuti ndinokuda. Hanzi ani nani unotenda une upenyu usingaperi. Hama dzangu, unodiwa naMwari. Sezvauri izvozvo unodiwa naMwari. Pauri ipapo unodiwa naMwari. Kuti urarame usvike pauri apo, rudo rwaMwari. Kuti uve mupenyu kusvika pauri apo. Pane umwe anoti sei Mwari asingatitongi, sei Mwari asingatongi nyika, sei Mwari nyika isingagumi. Hanzi Mwari haafariri rufu rwomutadzi, asi unoda kuti mutadzi atendeuke. Mwoyo murefu waMwari unokuchengeta usina chakananga chaunoita. Mwoyo murefu waMwari wakusvitsa pauri ipapo nekuti Mwari unokuda. Hanzi ani nani unotenda une upenyu usingaperi. Musi uno ndaive kwazvimba ndichiparidza panhamo, ndakati hondo inonzi spiritual warfare vafundisi ngavainzwise nyaya navashumiri. Spiritual warfare haisi yekunzi ndatadza kuroora kana nonoka kuroora, haisi spiritual warfare. Inonzi spiritual warfare ihondo apo panomira Satani. Iwe wanzwa shoko pachinzi tenda, Satani oti handidi kuti atende. Spiritual warfare haisi pakuti mudzimai wangu anonoka kubereka, handina mbereko. Spiritual warfare haisi pakuti ndine jambwa zvangu hasi kufamba. Spiritual warfare haisi pamamhepo, haisi padeliverance. Nekuti chiri kutsvakwa nomunhu chokutanga isalvation, kwete deliverance, isalvation, kwete prosperity, isalvation, kwete healing. Satani unomira ipapa paunonzwa shoko panonzi gamuchira Jesu. Madhimoni anomira ipapo, mweya yetsvina inomira ipapo, mweya yakaipa inomira ipapo. Satani unomira ipapo achikuudza mumwoyo mako kuti usatenda, nekuti paunenge waramba kutenda wachuza kuparara. Pawaramba kutenda wachuza, waramba rudo rwaMwari, wafuratira rudo rwaMwari, waignora rudo rwaMwari. Ndo pane spiritual warfare. Vafundisi nevanointasida nevanonamata ngatinamatire nyaya yekutendeuka kwavanhu, nekuti ipapa panonzi tendeuka ugamuchire Jesu. Ndo panomira Satani, ndo pane tug of war pakati paSatani naJesu. Ndo pane tug of war pakati pamweya mutsvene nemweya yerima. Ndo pane tug of war pakati porufu noupenyu. Nekuti kana iwe wagamuchira Jesu, Satani aruza. Kana wagamuchira Jesu zvako zvanaka. Satani haadi kuti ugamuchire Jesu, Satani haadi kuti utende, Satani haadi kuti ugamuchire rudo rwaMwari. Ukatenda wapukunyuka, ukatenda wararama, ukatenda wapona, ukatenda zvako zvaita, ukatenda wapiwa upenyu, wakatenda zvivi zvako zvinoregererwa, wakatenda wayananiswa naMwari. Ani nani unotenda une upenyu usingaperi, asi waramba wasarudza rufu. Usafuratira rudo rwaMwari. Umwe akataura akati love demands a response. Kana munhu ati ndakuda haungozhinyi chete, kana munhu ati ndakuda haungosekereri chete, unoresponda. Uchaita sei norudo rwaMwari? Unoti chii nekudiwa kwakadai kwaunoitwa naMwari? Responda nokutenda, responda nokutendeuka. Gamuchira rudo rwaMwari, gamuchira nyasha dzaMwari, gamuchira rudo urwu, nekuti nguva ichiripo rudo rwaMwari ndo rwako
God loves you. Ndataura nezvorudo rwaMwari. Agape love, sacrificial love, unconditional love, undiscriminating love. Mwari anokuda sezvauri. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Mweya Mutsvene aburukire pamusoro pako. Mweya Mutsvene apinde mumwoyo mako aite kuti utende, upukunyuke muruoko rwadhiabhorosi, ubude murima upinde muchiedza, ubude murufu upinde muupenyu. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Rega ndikunamatire Baba, ndinokutendai mandipa mukana zvakare ukutaura kuvanhu venyu pamusoro porudo rwenyu. Rudo rwenyu Mwari ngarukunde, rudo rwenyu ngarukunde mwoyo, ngarukunde ndangariro, ngarukunde upenyu hwavazhinji. Ruvakwevere kuna Jesu, ruvakwevere kudenga, ruvakwevere kuchiedza. Rudo rwenyu Mwari ngarunyungudise mwoyo yakaoma. Baba, nekutadza kwose kwatakaita nekwatinoita, rudo rwenyu Baba ngarutipe kukunda, rutipe nyasha, rutipe Baba kuponeswa. Baba, makaruratidza rudo rwenyu makatipa Jesu. Vanhu venyu ngavatendeuke, vanhu venyu ngavagamuchire Jesu, vanhu venyu ngavapone, vanhu venyu ngavakomborerwe noruponeso, vanhu venyu ngavagamuchire salvation. Ndanamatira majaya nemhandara, vanababa nanamai, vakuru navadoko, nyika yedu ngaiponeswe, nyika yedu igamuchire rudo rwaMwari. Komborai vatungamiri venyika yedu, komborai vatungamiri vemakereke, komborai makereke, komborai vanotenda, murangare vasingakuzivi vakuzivei Baba. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu Mwari wedu. Amen.